ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutendera kuti kwandiri kuita kudai muzuva ranhasi. Nyaya yangu yekutanga yandava nandiani ndo iya yatakange tichitaura mazuva adarika yawo matatu maviri adarika yemwana uye wekwamutoko wekwamakore. Asi muzuva ranhasi imwe update yandawanawo mukufamba umu uyezve nekumutsvagurudza ndeyekuti asisi Tilda kana kuti vatete Tilda vazotaura kuti mubereki uyu wacho akadese akapfuudza mwana anonzi Tafadzwa uya wekwashumba kana Sikareshi. Ndo vataura navo vakaratidza kuti aiwa mukutaura kuti ndabata sekuti baba ava munhu kubatikana zvasingaiti ndo zvandabata. Ndiri ipapo zvakare ndatasa kuti ndinotisei kuti baba ava zvakare vari willing kuti vange vachizonzi kana pakanzi pachaitwa matalks anenge aripo pachikuru pepe vari ready kuti vange vachizoti after zvese zviri kuitika zvapera izvi vachaenda kumhuri yani yekwana Makore. Vaenda kumhuri yekwamakore kuya vonzwa kuti vanoti kudii nechiitiko izvi nokuti vabvunzwa kuti panhau dzekuripa vachazvifambisa sei vakati aiwa zvese zvatinenge taudzwa nemhuri yekwamakore aiwa tinode tinoita. Asi pane chimwe futi chatasa kuti rwadze vanhu vangwari kunyanya kucomment section nekuti ini ndinonyanya kudhira necomment section kuti vadoti vanhu vati chine pamusoro penhau iyi. Pavataura pepe kuti mwana sikana wababa ava vekupfuudza munhu waPuti Tafadzwa wakanga utoda kutoputsa adamwawo mushonga wokuda kuzviita sei wokuda kuzvipfuudza nekuti aiona baba vachitenderera zingamboiti pasocial media vachitenda nenhau iyoyo vachinyatsa kutsanangura vari very comfortable mapfuudziro vakaita mwana mudoko uya ane pakore 7 zvakabata mwanasikana uyu kwanzi uri form 2 ndo zvandawa. Uyezve pane zvokuti pane history yeviolence mukati meupenyu waPuti Tafadzwa kuti even mudzimai wavo vaimbova naye kare hanzi vairova kusvika pavakazinda kundobatsirwa pepe zvakaonekwa kuchipatara kuti mwana akabuda nemadhifomities nekuda kwekuti panenge paitwa pairohwa munhu. Saka ndo zvimwe zvandabata pepe. Tichiri ipapo zvakare pane matheory akasiyana siyana anga achibuda kunhau yekwababa mukuru vaya kuti aiwa baba mukuru ava haisi first time yavo yekuita zvinhu izvi. Baba mukuru tapiwa makore vagara vatombori neimwe history yakamboitika kukare. Izvi hazvina sisi Tilda unanyatsa kutaura kuti dyo izvo handida kuzvinzwa kutaura izvo asi ndasangana nazvokupi kumafacebook streets pazotangoita seiguswa futi zvakare mufananidzo wamai nababa. Chada kundofunga kuti vanhu vatsvage mifananidzo yise kusvika vaiwana inhau yekuti pabvunzwa pepe futi zvakare onzi saka mai guru vakazofona here vakabata maoko mbuya vari kuita representative kana kuti spokesperson madanzira kuti aiwa mbuya mai guru havana kufona havana zvikanzi nevanhu akuda vachiri mushoko saka vari kushaya kuti vohandla sei shoko yavo iyi. Aiwa kavanhu vakati vanogoita shoko sei iwo zuro chaiya uno vakaita almost 30 minutes vachitaura pafoni. Saka vakangokona ngovhunzwa kuti zviri sei ikokoko zviri kufamba sei here nekuda kwei vasiri kutadzawo kuita sei kuita action why vakoniwa kungofona vachitaura nevanhu vari kumusha kwavo vachiziva kuti zvinhu zvese zvakazara pasocial media ko nekuda kwei vakoniwa kungoti vafone. Kwanzi mwana uyu wakazama ruviri kuda kuzvipfuudza nekuda kwekuti akaona baba vake vachida sei vachitsanangura mapfuudzira vakaita mwana uya zvogwadza ndikura nema. Tichiri ipapo zvakare kumwe kumascreenshots andasangana nawo sandaverenga macomment sections zvanzi another finding yanzi zvoni baba mukuru vakambosungwa mugore ra1997 vapfuudza mumwe mwana hanzi then vakabva vaita zvavakaita vakafunga vakabhadhira mari ndokubva vanzi varilisiwa hanzi 1997 meaning kuti patori ne1997 2007 2017 saka that's like 20 years nyaya yatoitika kasina kukanga samedzi dzangu ipapo 2017 18 19 20 takutopinda mu23 years nyaya yaitika tizvo here zvandaita kuda zvisiri zvomedzi dzachoni asi ndanosa kutoti i20 years kana ndisingareshi nyaya iyi yatagwanzi muna 1997 na 2020 it's a long time nekuti nhau iyoyo inge yaita sei yange ichinzi yakaitika metsi ndo dzinozondinetsa saka ndizvo kuti exactly regai tione kuti 2020 minus 119 1 minus 1
997 23 years ndanga nditori correct 23 years nyaya yaitika yekutanga kureva kuti zvinogona kunge baba mukuru ava vakaita too comfortable ama speculations kuti pandakambozvitagura ra1997 iya ndakapunyuka ndobva vabudirira zvavaida kuti hazviite zvacho ndobva zvaita kuda 23 years vachiryanyuka kuti vachinakirwa zvavo zvinhu zvavo zvichiendeka kusvika mugore rino ravazoita zvakare nhau yavazoita tsekwendi iyi vamwe vakanziwo kune imwe futi attempt yavakatombozama kuti pane mwana wavo chaiye inga baba vacho vanga vari too serious saka vamwe vanhu vanga kuti no wonder why kuda mai ava vasikuda kutaura nekuti kuda vanotoziva kuti ndo zvinoita murume wavo vanotoziva saka pane imwe futi nhau yaizoitika kuti vanhu vakachiti are we talking about the same person baba vaibuda vaya vakasvika vakata simbei vane uyu avanga nacho muhuro ndo the same person here akabuda muherald vakagara pafloor vaine hanzu chena kana kuti vanhu vakasiyana zvikanzi no ndiye munhu one asi inhau yekuti kuda nenhau yekuti time frame dzinosiyana kuda apapo kare kacho vaita kutenga vachikulukaluka yamwe apa iko zvino zvindofunga ndo recent yacho vaita sekuti kurei ndo vamwe vanga chasa izvo hazvina kushata saka kana vati sekuti kurei kudoti kubaba ava saka kana vachinzi vaida kundotengesa musoro mwana wa 1000 vaidi mari yacho vakura chama chada kuchekeresa munhu and I'm still confused andigwisise kuti vanogona kuzoenjoya mari yachoni nguvai ivo vakura kudero maona manje vanavo vari kuzvikonyika hanofunga kuti vanhu vachoni vazokonwa kuvatengera mabhotoro emafuta ini chimwe dai vaida doro kana sikadhi vana vacho ndofunga vagona kuvatumirawo kana mari dzekutenga doro zvo hatizozivi kuti nekuda kwei zvikanzi nevanhu nyaya inotirwadza kuma-comment section zvikanzi vagarawo naro basa iri but this time hakuna izvozvo kuti vanobhadhara mudhara uyu handifungi kuti akatanga nemwana uyu anonzi Tapiwa itaipi yagarisa neurombwa uye zvine zvimwe zviitiko zvakaita sezvizvi zvikanzi I said iti kuti munhu uyu wagara achizviita asi ndinoona sokutoti rwendo runondofunga zvakaramba kuti it can't saka kuna kuti vane vanhu vazhinji kuda vakaita sevakapfuudza zvikanzi baba mukuru just knew too much about how to kuti munhu unopfuudzwa sei how does he conveniently had the appropriate banga and maplastic etc he is a pro zvikanzi remanyanga ari putirwe muchunje rinozobuda chete kuti bvu nerimwe gore namwari watapiwa zvabuda zvinooneka kuti hakasi kekutanga zvivindi zvekubata tochi mwana achichekwa vakazviwanepi nevamwe avo zvikanzi handiti pakawanikwa zvimwewo nemumwe misoro wainzi hausi watapiwa zvinoreva kuti baba ava kuda ndo vakatopfudza futi mwana iye unonzi une makore 12 ari kurehwaya zvikanzi aiwa this time hamuihwi nezvenyu zvikanzi nevamwe this time aiwa chakakala zvikanzi nevamwe zvakare thanks to social media kare vaingozviita zvongonyarara zvakadero hakuna waizomboziva iko zvino hakuchina izvozvo kana mushando wavo futi kozi kuti agone kucheka kudero huku chaiyo pamajoini mushe kunge achigara uchicheka huku yacho meaning kuti kuda mushando vanga vagara vakutosita vese vari vaviri maona manje vamwe vakati vanhu vanga vachigwadziwa zvisingamboiti ndipo pazobuda mapicture maviri aya vakabata gita reblue iri nemumwe wacho uyu zvikanzi ndivo baba mukuru avo vane tirauzi racho iro guru ravanaro nemumwe ari padiva papo namai guru avo vachoni vanzi nasi futi pavanga vachifonirwa varamba kubata foni yavo hazvina kushata vamwe ndovakuti zvakare saka nhau iyi ichaguma sei tichawana here justice kana kuti tichadii ndo vamwe vanga vadaro kuma-comment section asi tichiri ipapo zvedu vanhu kuma-comments even today chaiko vachema vakadanzira vakati no anhu hanga afe kujeri even vana maiticha yavo vakatopindawo vakaposta mapeji avo zvakasiyana-siyana vakadanza kuti no it can't panofanira kuva nefair justice chaiyo vana madam bossevo chaivo vakatombopostawo pachi under the thread suru vakati aiwa baba ava kana zvichiita ngavatondochekwa-chekwawo same situation yavakaita kune mwana uyu ngavaende kundochekwa-chekwawo zvokuratidza kuti vanhu vakatsama vanhu vari kugwadziwa vanhu vakagwadziwa hatikureva nema even picture yacho imwe yakazotombotenderera yemwana uyu vakamira pamberi pemota airatidza kuti mwana mudoko wagurirwa upenyu hwake pazhira nekuda kwevanhu vakachiva 1500
US dollars. Sazizoma nje kuti uyu munonzi muchiuzira uyu ng'anga iyi yawanikwa here kana kuti haisati yawanikwa. Ndo dambudziko riri kuita manje kuti pari kungobuda nzi tafadzwa iyeyo uyu nani natapi wacho baba mukuru tapiwa makore. Uyezve iko zvinezvi patoo neinclusive yani yamaiguru nekuti maiguru vaitaura zvakavakati vazorona havana kuzvifarira. Vana havana kuzvifarira rutende rwavanhu vakapopota zikamboiti nhasi even nhasi chaiyo chaiyo anga achiti maiguru vanofanira kumbobatwa batwa mapatsi kuti vaone kuti zvii zvakaitika. Vari kuziva kuti chaitika nekuti kana patori nehistory yekuti zvakadai zvaitika it means kuti shinyu nekuda kwei up to now vasati vambobata nhare mbozha kufona. Why? Ati hatiziwo. Saka meno kuti zvichaguma nepi nenyaya iyoyi iri kutendera kudai ndo iri kutirenda izvozvizvo nekuti chiitiko chacho hachifadzi hachitombofadzi sikamboiti. Saka regai ngoti ndo nyaya yandakandauya nayo muvhidhiyo ino yangu. Ndichakubatai zvakare pachikamu chino.